Mande kuna John wekutanga 1 John chapter 4 verse 7. 1 John chapter 4 verse 7. 1 John kana kuti John wekutanga chapter 4 verse 7 towedzera ne verse 8. 1 John chapter 4 Yes. verse 7. Yes. Beloved, let us love one another, for love is of God, and everyone that loveth is born of God, and knoweth God. He that loveth not knoweth not God, for God is love. Mazvita. Ndinotenda Mwari ndichadzidzisa pamusoro perudo sezvandakavimbisa vhiki yapfuura, kuti ndinoda kuti nditaure rudo ndichirwumedura mumapandaro. Vhiki yapfuura ndakatsanangura rudo rwababa kumwana, rwandaidzidzisa ndichionesa mhando yerudo runobuda kuburikidza nokurangwa. I remember takaverenga Bible kuna Hebrews, vangani vanonyora manotsi panapa, takaverenga kunani vhiki yapfuura. Mazuva ano ndakutoita ndichibvunza ka because maridzo dzangu dzirongoperera mumhepo ako. Aiwa taureka amina hanzi Esther tikorufu takaverenga kunani taurai. Takaverenga kunani munhu waMwari. Hebrews chapter 12 from verse number 6. God bless you. Yeah. But wanzwe here panzi he disciplines or he chasteneth those that he love. Saka inotori special type yerudo. Mwari rwaanoti ndinodisplaya kuburikidza nokurova nokuranga. Unoranga waanoda, ruri rudo Mwari rwaanoti ndinopa kuburikidza nokuranga. Munyori ndo paanobva atipa a tip, nekuti apiwa revelation yemhando yerudo rwaMwari runoranga handi isusu asi munyori. But abva apedza mukutidzidzisa kuti vanhu vaMwari ndoda kuti muziva kuti parudo rweshe Mwari rwaainarwo munofanira kubatisisa rumwe rudo runobva kuna Mwari rusina vazhinji vakarubata, rudo runodisplayiwa nokurangwa, rwaanoti for God chasteneth those that he loves. Mwari unoranga avo vaanoda. Mwari unoranga avo vaanoda. But the tip yatinopiwa nomunyori ndo yaanoti endure chastening so that God may deal with you as a son. Kwakutorumwa nzeve, kwakutotipwa kunzi varume, kana makaona mune zvamuri kusangana nazvo muupenyu, zvamunoona sekunge hamudeserve nekuti muri vana vaMwari, batsirwai naMwari mugone kuendure, nekuti ingangodaro ruri rumwe rudo rwaMwari rwaari kutodisplaya kwamuri kuburikidza nekukurangai. Zvikubatika zvandikutaura kureva kuti Mwari unoda kana kuti Mwari unofadzwa nokuona vake vana vachiti kana vapindana nenguva dzakaoma dzaanobvumidza iye Mwari kuti vaanoda vasangane nadzo, kusiri kuti azovauraya, asi pakuti vadevelopwe, vabve mugundamusaira, vatange kudanwa nezita rokunzi vana. Process inoqualifyisa gundamusaira, kubva mugundamusaira dzima rava kuzonzi vana vani vaMwari. Kuona wacho
ari mugunda musaira achitatarika, achitambudzwa, achidibha, achiramba achiziva kuti Mwari wangu kuburikidza nokuranga kwakadai rudo zvekare, unondida ndosaka wandiranga. Hazvireve kuti kurangwa ndaraswa, hazvireve kuti kurangwa ndanyadziswa, asi kurangwa kuseri kwako kwakatakura rudo rwaMwari wangu. Saka munyori anotipa tip, ndirangopa background because ndichadzidzisa ndichiumba, ndichifamba ndichiumba, uye ndikuona kuti kune zvimwe zviso zvisimo, saka ndichamboidzokorodza futi zvirimo because maridzo ese unenge wakatageta audience. Handiti ka unonyatsotargeta audience semudzidzisi akanaka, unotoona kuti nhasi uya hapo ndicharova revision. Handiti saka ndichatora moyo murefu ndichidzidzisa kuti vanhu vabate vanzwisise. Mwari kana achinge akuranga, wai ndiri kudzokorodza, ndiri kuitira zvimwe zviso zvinyowani zvavisipo last week. Unoranga nekuti unoda, haarange nekuti unovenga. Pane imwe nzvimbo kaverenga inenge Proverbs, zvirevo, unonzwa inoti nokuti baba unoda mwana unotora shama achirova. Saka kurova ikoko tine vamwe vakaramba baba nekuti varohwa. Nyambisirwa vakaramba rudo rwababa mukurova. Saka kurwadza kunoita baba pamwoyo kuona mwana wavari kuzama kuunganidzira tushamo, moyo uchiti pada ndikarova tsafu mwana achaziva kuti ndinoda. Nyambisirwa mwana mukurohwa wako aitwa tsafu awana mukana wokuramba baba. Saka baba unorwadziwa nokuti ari kurelease another type of love kumwana, but isiri popular, nekuti kurudo rwese rwaMwari kune mamwe mazurudo aMwari ari popular, but kunoita urwu rwisina unorwuda, rudo rwisina vanorufarira, kuda kwaMwari kusina vanokuda. Nekuti wese akadiwa wakatenda kuti kudiwa kubatwa zvakanaka, kudiwa kuberekwa, kudiwa kufuridzirwa, kudiwa kutonodzwa, hongu kudiwa, but zvinoda zvekare kuti vanotya Mwari nevanofamba naMwari vabatsirwe kudzidziswa rumwe rudo runobva kuna Mwari runetenge rusiri rudo rwanoti wandinoda ndinodini, ndasara ndega, ndinodini, ndinodiniko, ndinoranga. Saka ukaona kunyangwe baba vakakuranga, havasi baba vedzi vomweya vandakutaura, even vapanyama. Zvandakakuudza ivhiki yapfuura ndikati ukaona munhu anokuda nokurevesa, kazhinji anodemonstrata love yake mukusatya kukutsiura. Zvoreva kuti ukaonawo futi munhu anokunyengetedza asingakutsiure, chenjerera, ndo dhimoni hombe riri pedyo newe. Hello? Environment yemunhu akuda kuva successful anonzwa kusununguka kana akakomberedzwa nevanhu vanopota vachimukorekta kunyanya kupinda kumukudza. But muvengi ndiye akatinyengedza ndokubva atipa mweya wokufunga kuti vese vakukudza, vese vakukuza, vese vakuomberera vanokuda. Nyambisirwa kwete. Kazhinji kacho Satan kana achinge ada kuparadza life yako, anoiparadza zvakanaka nekukupa mindset yekufunga kuti kufamba kweupenyu ndo saini yekuti Mwari uneni. Saka iye anotombopota achikubatsira kuti life yako ifambe kuti urasike zvakanaka, urege kuona ruoko rwaMwari. Zvichireva kuti hapasi pese paipa life pana Satan, and hapasi pese panaka life pana Jehovha. Pamwe pacho life inotonakira kurasika kwako chisunduka newakaipa, urege kuona nzira yaMwari. Amen, amen. Ndikutaura nemunhu ere panapa? Makanyanya kunyarara. Ndikunzwiko zvakanaka panapa? Hello?
Saka Mwari paanoranga, nekuti iwe ukatora Jobho nhasi, mira ningopa background zvishoma, ukatora Jobho nhasi, akauya muno musondo Jobho akabvunzwa kunzi tidemonstraterewo love yaMwari. Toti munhu nemunhu ngaademonstrate love yaMwari maringe neexperience yelove yaMwari. Jobho ndidiro munhu maringe nemadiro wawakaitwa naMwari. Unofunga kuti love yakazikanwa naJobho inobva kuna Mwari ilove yakadii? Halo? Ndamaronda mese nekurwara nokufirwa nevana, mabhizinesi achipunzika, kuseri kwacho kwaive nerudo rwaMwari. Ndinoda wandinoranga, ukaona ndikasamuranga nerudo rwangu rwapera. Zvekuti mwana chaiye akuziva mhando yerudo urwu rwandiri kudzidzisa rwaMwari. Ukaona ukagara usina pauri kukoreketwa na Jehovha, unofanira kutanga kuvhundukawo kuti akomana ndichiri right here naMwari. Kunenge kugara mumba nemunhu waunoda, aimbopota achikutsiura-tsiura padiki pfekai dhirezi rakanaka, padiki aiwa fambai zvakanaka, ramangwana rizikano, muchafamba mberi pavatungamiri venyika. Padiki odzora, padiki otsiura, kusvikira azoona kuti wandiri kufirira kuzama kudzora haasi kudii. Ndapauri kumuti aiwa madima madya muromo musazoshama unge munhu ari kudii. Zvokuona sadza riri mudumbu munongodzora mbichana, nekuti upenyu hauzikanweka. Tichadyawo nevanokosha. Ipapo munhu kuti aone kuti ndadiwa, anogona kuswera zuva reshe akatsamwa. Hanzi wandinanga, ini ndega patebhuru, wangu mukanwa ndowaona bedzi. Ipapo uri kumuda pane vese vawanyararira, iye ndiye wawatsaura. Ndokuona kuti ramangwana rangu rine uyu, rega ndigare ndagadzirisa wandinodii. But kuti aone kuti opportunity yekutsurwa ingadai yapiwa vamwe 4 vari mutebhuru neni, but yananga inini. Aone rudo, anoona kuvengwa. Kusvikira ari kuzama kudzora, aora moyo unozoona zii haachadzora. Kuti aidzorwa nezuro aone kuti kunyarara kupera kwerudo, ndo paanotofunga kuti rudo rwatanga ipapo. Mukunyararirwa ari kufunga kuti rudo rwatanga, nyamba kunyararwa kupera kwechi. Ndunzika zvakanaka? Zvikubatika zvakanaka zvandiri kudzidzisa. Saka ukabata another type of love, the love of God, uchadiscover kuti Mwari anotodemonstrata love yake kuburikidza nokuranga. Ndinoranga wandinodini, wandinoda. Munyoro obva titsungirirai mukurangwa, nekuti mukatsungirira Mwari uchashanda nemi, so unoshanda nomwana. Hallelujah. Uzikufara hallelujah. Uzambobva wasuwa ndione nharo haudi kurangwa, ndokuziva ndosaka wakanyarara. Haudi. Manyokaramba uri serious handibve pakurangwa ipapa. Nimbokubhura mbishana boys wakaoma musoro. Proverbs 18 verse 24. Yes. He that spared his rod, Right. hated his son, but he that loved his son chastened him betimes. Wow. He that loveth. There is love behind chastening. He that spares his rod, you know the good, he hateth. But he that loveth, chasteneth. Love inekurova kuseri. Meno noitsana ngorozeyo. Ndikakupawo microphone neBhayibheri. Ungaburitso here mazwi maviri papa. He that loveth chasteneth. He that spares a rod hateth. Zvaunoona pasangano inini sababa vako mufundisi. Ukaona ndisati ndane liberty yokukutsiura, hausati wawana rudo rwangu.
nomukadzi mumba ukaona murume akakuroora asati ane liberty yokukutsiura, hausati wawana rudo rwemurume. But vamwe vacho rudo vichida makarwana rwokutsiurwa kusvikira murume kana mukadzi kana mufundisi kana ani ati hezvo zvandingarasikirwa newandinoda mukumupa rudo onyarara. Saka there is a moment of ignorance inotanga kuitika even kuna Mwari chaiko, yaunoona kunge zvinhu zvakufamba nyamba ndopo wakutorasika ipapo, nekuti Mwari havasisina control over your life. The moment yavanokutsiura kwauri ruvengo, nyambisirwa Mwari unoranga waanoda. Saka ndiri kuti kudii mangwanani ano, bvumidza Mwari vakurange shamwari yangu, usaite nharo naJehovha, panel beat kwanashe kusvika wamira panzvimbo chaiyo. Zvobatika zvandiri kutaura? Haleluya, haleluya, haleluya. Now chinonzi rudo chakadzika. Mwari unodemonstrata rudo rwake kuburikidza nekuranga. Ane rumwe rudo nhasi rwandoda zvakare kudzidzisa. Johani wokutanga chapter 4 verse 7 unoti vadikanwa vanodiwa naJehovha, vadikanwe, ngatidane nokuti rudo runobva kuna Mwari. Ipapo bedzi ndoda kuti pationgorore zvakanaka usati waenda kure, nokuti rudo runobva kuna Mwari. Paari kutangira Johani uri kutanga nekuti vadikani ngatidini, ngatidane, ngatidane. Obva ati nokuti rudo runobva kuna Mwari, but atanga ati isusu ngatidanane, but akuchiti rudo runobva kuna Mwari. Rudo runobva kuna Mwari asi ngatidanane. Nai munyori zvamuri kubvuma kuti hatina rudo runobva kuna Mwari, saka tinodanana sei? Ngatidane, ngatidane nokuti rudo runobva kuna Mwari. Nokuti mumwe nomumwe unoda, ndopa ndiri kudai papa, wakaberekwa naMwari. Vadikani ngatidane, nokuti kudini? Ndikutsvaga vanonteerera panapa. Nokuti kudini? Nokuti rudo runobva kupi? KuAmerica. Runobva kupi? KuEjipiti. Runobva kupi? Kuna Mwari. Saka source ya love tagara taidzidziswa nounonyora Johani kuti wese wauchaona achagona kuda, ziva kuti hazvibvi kwaari, kune source. Rudo harubvi kuvanhu, runobva kuna Mwari. Kugona kudanana zvakanaka ndo saini kuti munhu aita encounter naMwari, experience nedenga pasina ndimi dzatauro. Zvamunoda panapa kuti mubvunza, ndakazoona vamwe vanhu vechidiki vari mugomo vachibvunzana zvakanzi no, how can I identify a man full of God? Tiri muprayer kumasoyo kwandinomboswera zvakanzi we need to know, because we now have fake pastors. You need to know a man full of Jesus. Saka paitaurwa zvakawanda ipapo, zvakanzi ana Jehovha haite maminitsi maviri nedhimoni, ngori tibuda radii. Mumwe akatakomana ndakaona mumwe mazina achimera, that was evidence yeumwari. Ipapo ndakabata nyambisirwa, ndiri kubvunza kuti saka zvese zvikatedzerwa naSatani, kureva kuti tine mikana yevatendi vachajoina chechi yaSatani, nekuti vakatenda kuti that's a standard of the manifestation of God. Church yakadai inodzidziswa
Ndinotenda baba wangu muprofita Emmanuel. Kuzvigarira kudai tichifunda bhuku tichiridya, vashoma vanogona kuona the mighty power of God. Nekuti kuti tigozoti pana patana Mwari paritomboda kuti tiri zvinhu zvinovhundutsa. Vakomana mugomo vairangana zvikanzi vakomana sai nekuti munhu ana Mwari paitaurwa zvemheni dzichiburuka, ende hatirambe kana una Mwari inoburuka. But chakandinesa ndechekuti havana here kuona kuti the highest demonstration yeumwari huri mumunhu ndo huri kutaurwa naJohn wokutanga chapter 4 verse number 7. Paanotanga John anoti vadikanwi ngatidane nokuti rudo runobva kuna Mwari. Obva ati mumwe nemumwe unoda wakaberekwa naMwari. Agona kuda, mukambata pakati pesangano agona kuda, makorokoto ndiye ana Mwari kupinda anoprofita. Agona kuda, unonzi wakaberekwa nani namai vake? Wakaberekwa kupi? Kuchipatara, kugomo. Wakaberekwa kupi? Wakaberekwa naMwari. Evidence yekuti tigone kuungana pandokota kumana papaita Mwari. Johana anotiona imhando yerudo. Nokuti wagona kuda wakaberekwa naMwari. Uye haperere ipapo unobva ati unoziva Mwari. Wagona kuda wakaberekwa naMwari. Uye unoziva Mwari. Agona kuda wakaberekwa naMwari. Kuda waparudo wakaberekwa narudo. Handiti? Kwete norudo narudo. Nokuti rudo ndiye Mwari. Wakabata Mwari wabata rudo. Na agona kuda wakaberekwa narudo. Uye unoziva rudo nokuti wakaberekwa narudo. Right? Vana baba nana mai, do you remember John chapter number 3? Yomurume wainzi Nicodemus, encounter ya Nicodemus na Jesu. Urukurodza vanotaura pamusoro pe being born again. But pane pamwe panosvika discussion kusvikira Jesu akudzidzisa Nicodemus anoti chakaberekwa nomweya. Ndino anoverenga Bhaibheri. Anoti chakaberekwa nomweya chiko uye chakaberekwa nenyama chi. Right? Vana baba ndoda kunevasikana toda kuti tinyatsopatika panapa, ndoda kukutichai panapa, ndoda kudzikiza gejo panapa. Dambodhipisa nasi. Dambodini? Na ndoda kubvunza mwana wenyoka chi? Mwana wembwa chi? Ko mwana wa Mwari chi? Nzikwa kuvhunduka. Kunyoka angachiti nyoka, mbwa iti mbwa, bati kudzonze kuna Mwari manje. Hana inorova kuti ndatowa Mwari. Usambotya mwana wa Mwari chi? Ni Mwari. John 3 verse 6. That which is born of the flesh is flesh. Right. And that which is born of the spirit is spirit. Is spirit. Saka birth certificate rako deira wakaberekwa nenyama namai vako. Wakafananidzwa wakatodzana naamai nokuti wakaberekwa nenyama. But handei pazuva rawakaberekwa nomweya, wakarasa mbereko yaamai, ndobva wanobatanidzirwa nembereko yomweya. Already you cease to be a physical entity. Day rawaitwa born again, you become a spiritual entity. Saka your reality is not your physicality, but your spirituality. Mo spirit imomo muda kunyatsutsa nanguru waka, because mweya yakawanda, mweya mizhinji. Nekuti Satani wari kutendeutsa, isu tichitendeutsa yachitendeutsawo. Tichipa vanhu mweya waMwari achivapa wake.
Saka we have many spirits, but they are not all spirits the Spirit of God. Uri mweya kudaro unofana zvekare kuziva source yomweya wakakuzvara. Kuti ndizive source ndakazvarwa nomweya upi, izvo zvazvinetse usazvikwirire gomo. Tenda Mwari wauya pasowera moto washo akukupa source. Halo, azvitsvakirwe muprofita kuti ndakuziva kuti source yangu ndakazvarwa ni no usatsvage muprofita, nditerere nhasi. Johani anoti ukaona ukayera wane rudo zvoreva kuti wakazvarwa naMwari uye waziva Mwari. Saka deception yatofana kutanga clear. Number 1 ndeyekuti wese agamuchira mweya otonzi wazvarwa nomweya, saka watova mwana wani. Panonetsa ipapo, panonetsa, because kana iwewe ukazvarwa nomweya wochinzi wa mwana wa Mwari. Inini ndozvarwa nomweya ndochinzi zvekare ndave mwana wani. Now ndoda kukubvunza chechimesa, uyu ane mweya waMwari wava mwana waMwari, neni ndine mweya waMwari ndava mwana waMwari. Saka kuvengana kunobva papi? Kana mweya uri muna uyu uri mweya uri mandiri, zvekutadzirwa nemurume, zvekutadza kumuona, kurara, kuchinja nzira ndakamuona achibva nekoko, but ndabvuma kuti ndinonamata naye uye tine mweya umwe chete. Kureva kuti kana tine mweya tese hongu tinawo, but failure yekudanana iri kuexpose the quality of the spirit that is in our bodies separately. Either one wedu ane fake yari kuti mweya waMwari. Ndarazvigoneke kuti mweya une murumoyo ogara mandiri, tovhiringana, tovengana zvekusamhoresana, tine mweya umwe chete, takazvarwa naMwari, tichinzi taziva Mwari ndava takazvarwa nomweya waMwari. Saka zvimwe zvese zvinoexposa. Now ndoda kuti ucheka akarara izvozvo mudza kuti usadhererewo, tibvire muchechi muno paridzwa kudai zonotirarira pana hande naye todzika. Murume uyu kana akavenga murume ari pano, tese tine mweya umwe chete, then hausiri mweya umwe chete. Kuvhiringidzana kunowanikwa but kuzovengana. Halo? Halo? Ukaona ukavenga zvokusaregerera, cheka mweya wawavenga. Either ndiwe une mweya waMwari, wavenga ane mweya waSatani. Kana kuti une mweya waSatani ndiwe wavenga nemweya wani waMwari. Nekuti mweya inovengana miviri bedzi, waMwari newaSatani. waMwari mweya uri mandiri neuri mauri, kuvhiringidzana kunowanikwa, but sign yekuti una Mwari neni ndina Mwari kuwana nzira dzokugadzirisana. Ukadziona dzikashayikwa muchokocho, hatina kubvira tadanana uye hatina kubvira tava nomweya umwe chete. Ndava John anoti uyo unoda wakazvarwa naMwari uye unoziva Mwari. Iri kusvika nokuyo? All right, 1 Corinthians chapter 13.
Now, ndakuda kubata ma nuggets erudo. 1 Corinthians chapter 13 from verse number 1. 1 Corinthians chapter 13 from verse number 1. 1 Corinthians 13 verse 1. Yes. Though I speak with the tongues of men, Yes. and of angels, Yes. and have not charity, Yes. I become as sounding brass, Right. or a tinkling cymbal. Manaka. Paulo ari kuti kunyangwe ndikataura nendimi dzavanhu nadzavatumwa. Shamakite kole makakaka ipale pele pele shapratekom. Ha? Wadzinzwa kuti dziripo? Dziripo. But ndonovenga ndabva kugagadza. Paulo unoti uri dare rinoti ngwere ngwere. Pari kunzi uri dare ibhero. Kureva kuti noise ndiyo but iri kuti nyaudza. Ikaitwa naane rudo inotandadza. Noise imwe chete but mudziyo wazoita noise iyoyo washaya love. Paulo anoti you are wasting your time. Uri zenge rungoti ngwere ngwere ndava una rudo. Kunyangwe ndikataura nendimi dzavanhu nedzavatumwa ndisino rudo ndava sendarira dzinorira nedare rinongoti ngwere. Zvabatika? Kureva kuti the absence of love in a man can be possible, yet there will be the presence of a gift. Saka, the presence of a gift in a man is not conclusive to the presence of love, which is God in a man. We can only begin to measure the amount and weight of God in a man, not by the expression of a gift, but by the manifestation of love. Nda uyu ari kunzi ari kuita noise vanapa. Bhaibheri riri kuti ari kutotaura nendimi ka. Ane dzavanhu oita dzei futi dzavatumwa. Iwo one one chete. One dzavanhu. But unoyu ari kunzi akamborova dzevanhu. Pari kunzi ndimi dzavanhu ka. Rega kufunga kuti pari kutaurwa chishona chawakafunda uri mwana. Pari kutaurwa munhu ari gifted in dialects. With any language he can pick it and he can praise God in any language. Abva kukurera chindevera nokurera chirungu ukurera chizulu, but zviri kunzi even akakudza Mwari negift yakadaro asina rudo ari kuita ruzha pamberi pevanhu. Kochiita mumwe ane dzavatumwa ndimi, zvipo zviviri zviri enough kuti zvikabatwa nemunhu one chacho bedzi chikabatwa nemunhu one anofanira kukudzwa munhu iye. But pochiita munhu anazvo zvese zviri zviviri pamunhu umwe chete, but onzi akademonstrata such gift without love ari kuita noise. Ndanzwa zvakanaka. Read verse 2. Verse number 2. Yes. And though I have the gift of prophecy, and understand all mysteries, and all knowledge, and though I have all faith, that I could remove mountains,
and you have no charity, have no love, I am nothing. I am nothing. Now, takuva confused manje. Ndo pataka confused kwa namwari baba. But even though I understand mysteries, I know and understand mysteries, and I can prophesy, and I can also remove mountains. That's faith now. Speaking to tumors and tumors disappearing. Dealing with addicts, alcoholic, drugs, sex, whatever. But the moment I come into such atmospheres, addiction is dominated by kindness. And with all that, if I am empty of love, you are nothing. Amira wonde pano confused. And verse number 3. Verse number 3. And though I bestow all my goods to feed the poor, Right. and though I give my body to be burned, Right. and they have no charity, Right. it profiteth me Nothing. Now, ndo pakutanga confusion yes because zviri kutaurwa pa verse 3 ndo rudo rwacho. Ndo rwatiri kuti rudo rwacho. Paulo rwakuti kunyangwe ndikapa zvokupfeka zvangu kumurombo nechokudya kunerera nechirikadzi, ndotora muviri wangu wacho ndoti aiwa ndakuda kutoita zvokuti utsve muviri wopinzwa mumoto, ndozhamba ndoti Mwari kudzwai muviri uchiunyana. But Paulo obvati zvese zvinogona kuitika pasina rudo. Zvekutoona amaya vagouya nemahamba kuzadza aritari ino nemahamba, mbuya dzichiuya dzichinonga mahamba dzichienda kumba dzichinonga mahamba. Paulo obvati izvozvo futi zvinogoneka, amai muri kuninzwa, zvinogoneka kutoitwa musina rudo. Saka confusion ndo painotaka kumera ipapo. Saka ndaimi chimboti paridza chacho chiri kumbonzi rudo chi. That nevanhu vari kuti I love. That's why I give my body to God. I give my time to God. I sacrifice everything to God. But the power of that izvozvo hazvifanira kukuvhundutsa. Ndavana asina rudo anozvigonawo. kunyange ndagovera varombe zvose zvandinazvo, kunyange ndikaisa muviri wangu mumoto, yes, ndisina rudo, handibatsirwi chinhu. Saka rudo chii manje? Chinonzi kuda kudii? Bozi mimi mfundisi ndaifunga ndoko uchaperera semoni yenyu. Kuti cheka naye, dana naye, pana naye. Tototi amen, tonamata toenda totakomana nasi taparidziro. But Paul ari kutitsiura manje, takomana even makaparidza be careful. Musagumire mharidzo dzenyu mukupanana nemukufonerana nemukuchekana. Nasa una kuya kuchechi. Ufunga kuti rudo. Akakudzwa kuti akufonera kuti sewo usino kubatika nhasi akuda dia. Aish. Yo vhura kumeso vhura ntarise zvakanaka. But ipapa pakati nemunhu kuti ipapa ndarovha kuchechi mfundisa vana mbondicheka. Ari kuona ndamuvenga. Kupinda umwe mwana wesangano amucheka. Aiwa, hauzi kundinzwa. Ndichaidzokorodza zvokwandinzwa. Ipapa pane mwana 3 weeks asiri kuuya. Foni yangu haisati yapinda muinbox make. Kubvunzawo kuti wanga uri kupi. Kwaari avengwa nemunhu waMwari. Unotori nemumwe mwana wesangano waakutoda kudarika inini. Nekuti anopota achiti patiki ndikarovha ndiye afoni. Mfundisi avadi. But akakuudza kuti kufonerwa uchitsvagwa rudo ndiani. Akakuudza kuti ukawana munhu after service waunoti tunhamoti kwako obva kuti uya kumotikari okupa bhanduru remari, rudo ndiani. Nekuti Paulo ari kuti kunyangwe tikagovera mbatya dzedu dzokupfeka, topa zvekudya zvokuuya motikari yakazara marofu echingwa, vomira kiu rofu rako nemajarini, rofu rako nemajarini, munhu achienda kumba
Pauro oti izvozvozvo chenjera, kana moparidza rudo musanangane neipapo ndamunorasisa vatsvene. Panotoda muparidzi akachangamuka anoswera naMwari kuti agone kunodiagnosa nekulodha rudo. Zvese izvi zvinogona kuitwa but pasina Mwari. Haazi wese akupa akuda, haazi wese akucheka kuinbox akuda. Hello, haleluya. Ukotsire ndokuuye koko. Aiwa, handisi kumboseka. Unobreeda chechi so yekuti wese ajoina chechi ari kutsvaka kadonation. Pakauya kamwe kaministry pasera apo kari kuuya nemabhauga, unoona sangano rese ari uye kuchechi muzi iwoyo richimhanyira matsaga ehufu nekuti vakatenda kuti tsaga rehufu rudo. Unondiudza kuti mupolitician ari kuvhoterwa 6 August iexample, akauya akachera chibhorani apo wakuda, ndiwo unoti kupiwa rudo. Ndira ndikubatsire. Akapaka motikari yake mupolitician achida kuvhoterwa, okupe matsaga eufu, motobuda mutoti vane rudo baba. Mira ndibatsire vanhu. Paul anoti though I bestow all, not some, but all my goods. Zvekusvika pakuti inini wandisina pokugara, ndapa dzimba namagumbe zokufuga handisisina, ndaapa kune vatonhorwa. Paul anoti zvinogoneka zvose izvozvo kubatwa neane ruvengo. Asina rudo, ane hasha noruvengo nehuroyi, anozvigonawo izvozvo. All right. Saka mfundisi, all right, rudo chii uye tunoziva sei kuti panapa tine munhu ari kutida, because kupiwa kwacho todaka. Musazotiudza ka munhu waMwari kuti pote tichiramba kati tichange tadhisena rudo. Kupiwa tagara tiri kuda, but tinoda kuziva kuti tapedza kutambira, tatambira here cherudo? Tatambira here chabva kuna rudo? Aiwa, azvinetse. Ndofunga, do you know kuti tine imwe type yevanhu yekuti ikakupa inomaka mudhari. Panapa hapana munhu akadaro aripo, ndisati ndamuona hangu, but kana uripo ndisati ndakubata tendeuka. Saka ukaona akakupa even kuchechi chako akadonate akadii akapa akadii, dera unozomutsiura ndipo unoona kuti nakupa nerudo. Tsika mabreak. Tiri wafundisi, handina kuita chifundisi nhasi. Ndane 13 years ndichiparidza. Safunga zvandakatanga ministry ne 2 years ofunga ndo makore ekuparidza. Bunza vanondiziva 13 years ndichiparidza. Heaven Life ndo ine 2 years kwete mufundisi. I've grown older than this ministry. Yeah, 13 years. Saka ndine mhando yevanhu dzandaona kala nekala. Mwana uye zvagoti mufundisi chamada chese, nyasha tadzida idzi tomira nebasa. Ukomhanya kuna mai akati amai mina chimirai kutsanya. Mina matenyadi. Ukomuona tomboti ka grocery mangwana, ka grocery next week, ka grocery next week. Ukama hwaumbika. But uchiswedera pedyo nemwana unotanga kuona ma weaknesses. Deira unoti zvandidawo rega ndimudewo nekumudzora, ndopa uchaona kuti rohwaiti rudo harusi rudo. Iwo ndo unaro rokugona kuda kumuranga but iye haana. Ndo dheira raanomira kukufonera
unofa nenzara. Abo wangu akatarisa magorosa chindawana anondida. Vana vanotanga kubvunzana kuti nai yogurt ichiri kudyika here pamwana. Unosiya murume wemumwe munhu aine mbiri mumba mako kuti vababa ninge vasauya kuchechi vari vana vari kudaro kudzama kuti kubva baba ningi vavakarobva kuchechi hatichadya papa panhau. Uri mumwe murume wakaentertaina mumwe murume aita nerudo iye asina. Ndawakati kupihwa chii? Uri kuona brain idzi dzinofunga. One day mama vakauya zvikati daddy kune vanhu newo futi waimbozvitaura iwo kune vanhu varida kutenga magorosari enyu nauyu futi airidza magorosari. Vanhu vavabatana ndinawo bedroom ndikati mama vanhu alright vachaunza grocery 1 month 2 months rechi3 vamira apo wakatarisira vanhu unotsamwa. Right. Saka muri kuti kudii dede ndikati vakagona kubvisa zvegumi zvavo vaqualify muproject iyoyo for now vamisi. Enda kurisiti vari kubvisere zvegumi vanhu vacho vaiti magrosari endapo. Siurika. Satsamwe, siurika. Enda kuri vese vakati magrosari enda up. Utarise mazita avo kuti tight havasi kugona. But vakuda kupinda mukitchen yangu. Tight. Mweta mfundisi vanodada vanotirambidza kupa handina kupusa. Uda kuti ndirenge Mwari newe iwewe. Wambouya 2 weeks 3 weeks hausisipo. Tanga kuva Lord ida Mwari first ne tithe ozoda kitchen yangu. Very simple. Very vafundisi muri kuninzwa. Vanouya vana baba even itai yenyu kuna akanditi dry clean ariko kusaidu. Nanasi asati auya kuzo baba ndinje chita dry clean yemasute enyu. Nanasi anakupusha. Ndina kupatika. Akapatika. Imunononge ndiri kuramwa manje. No problem. Baba nozoramwa. Baba, I'm not young. I'm old. Upstairs dzinofunga. Uremukati dai ndakamirira magrosari makati magrosari. Dai ndiri kudya ini. Dai ndasakara hangu mwana kuonda kusara munhu wangu. Hello? Kabunza kwa shira yanokuudza kana njizi rife yakwa shira handisi kundomuda kudarika mese. But munhu akazvipa mupenyu hwangu kudarika vamwe. Munhu akangozvidoneta. Saka zviro ndokuvenga imese. Munhu akazvidoneta kupenyu hwangu. You knows how I operate. Aimbozviitawo kagrosari kadiwe. Mwemusi ndokuya neti kumari ukaneti kunyaya kwake. Ameno kana arimo muchechi pana. Anokuudza kana kanyaya kake kasati kagadziriswa ndokuya nekamari patebhuru pangu ndokusunda kandikati mbonodya mari yako kusvika wanaka. Ndaiudza Mutevani ndikati iwa Mutevani ndikakuranga marangira ndaita kwashirai pamwe ungadai usiri apa. Nekusava perfect kwake anoda kutorespect wari ikoko because anzwa neshamhu dzangu kudarika vazhinji vari muno. Kuranga chaiko. Hakuna mwana wandaranga mu heaven life. Semwana iye wandikutaura. Zvokuranga kumutambudza. But unoona neutete hoyo yakagonya. Agara pasi kangosumudza musoro kachingoteerera so. Ndikachipedza service ndiyanditanga kundimhoresa futi. Katomhanya tete makadi uteta upere mukano. Andamanyiko tete makadi. Yogari pa discipline. Saka unondudzwa kuti ndinodhauta rudo rwakwashira kwandiri. Ondudzwa ndimurambe. Ndingamudhaute manjeni. Hazvigoneke izvo. Hazvigoneke because iwo zvauri kundirambira ka iye akandidira izvozvo. Zvauri kunditizira iye ndo zvakamuswededza padhuze izvozvo.
Halo? Unondudza kuti ndiramba amai ava. Vagone kuparidza. Akakudzwa kuti ndakada mukadzi anoparidza ndiya. Amai ava chavaona nini muupenyu. Awamana kana makaudzwa kuti mamini anodonhedza panapa muno westa mari. Aishande pano amai ava. Dei rekufunga kuti kune mwe mukadzi afara nini zvokupota achibata mabhatani angu achikumura. Amai avari vapenyu. Iwe chiri kusaka nditaure zvakadaro, rudo rwaandiratidza handina kuruona rudo irworo achipfeka zvitsvuku zvainazvo izvo. Ndakariona panguva dzokusakara kweupenyu, nguva dzandaisatarisira support. I saw her support. Nguva dzandaisatomboda kudiwa zvekumuramba kuti I'm not ready for love, I cannot accommodate love, but wakandida. Andikuona pocho uya mumwe nhasi akundiona ndakapfeka sutu yemeruni ine mutsetse, ndopo utondudza kuti ndinogona kutokuda kudarika amaya. Kana uri murume akadaro uri dofo, unogona kundida kudarika amaya. Otaka kundudza kuti wandotokudai kudarika amaya. Aibva pamane ndauchinyepa kana. Hakuna zvakadaro. Ndokana ndichikudzai nhau yangu namai ava kuti aigara mumba. Vabereki varipa vatisumbotaura zvokunyepa unokudza. Pazvinhu zvese izvo zvatakasangana nazvo vabvunze kuti kune here one day ratakavafonera tichikumbira hupfu. Kwete nekuti havaigona kutibatsira. Already baba vangu vane basa rakanaka kunze kwenyika. Chigara membe yakanaka, nanasi vane basa ravo rakanaka. Hazviroti havagona kutibatsira. But hatina kubvira one day kuzodiscover vari vabereki kuti tanzwa kwakuti mafamba netsoka mamuchienda kupi, vava vanhu vemaraini. Totonyepa tatienda kunonamata. Namba tachinokumbira dheka rehupfu pamufako sapo panogara nzvadzi. Tachienda tisingade ruoko rwavabereki. Amai nyakundipa mukadzi uyu mukavabvunza even nehama dzavo dzese kuti pazvinhu zvese izvozvo vane dhei ravakambofonerwa here nemuroora kunzi kuna hakuna mafuta. Havazive nhamo yomukwasha, vanoziva kugona kwomukwasha. Amai vachindichengetedza. Vana chavanoziva kuti kune dhei raakarara nenzara vazvizive. Chavanozongoona bedzi kuona ndiri mufortuna. Mukwasha Mwari vari kumitira zvakanaka. Mukwasha Mwari akundira zvakanaka. Mukadzi achichengetedza murume. Rudo ka. Haruzi rudero. Saka unogona kuvhiringika manje ukamuona manje auya anogona kupa but asina rudo. Anogona kupa ndozvaparadza dzimba. Zvokuti unowana mukadzi anogona kupa rudo. Romenzi chayo kukupa but rudo hana. Ugoitwa zvese zvawaiona mufirimu. Zvekudzokera kumba une hasha uchituka amai. Susumukapo. Nai baba susumuka uende mani damba remunhu ibva ipapo. Wakaguta rudo rwemunhu asina rudo. Wapiwa asi hazvina rudo kuseri. Handeipa unongonzwa mudumbukurira. Charubata chirwere. Wakuofuredhera ipapo pauri. Nguva dzokumbonomhanya kuenda kusoftex ukausisina. Ndopa uchaona kuti kune vanopasi rudo vasina. Unotakurwa ugonodhambuka kumukadzi wako iye wawaiti damba remunhu. Ndiye anokupepa iwe. Pfekedza murume mukuru mapamba. Kusvikira warikavha unoona idzo mbabvu manje dzedi. Nemunhu achisimba futi ari kudzokera kunopiwa kusina rudo. Nekuti takatenda kuti vanopa ndo vane rudo.
Hello? Pauro anoti kunyange ndikapa nhumbi dzangu dzose ndisina rudo, kura kuti unogona kutopa nhumbi dzako dzose usina usina rudo. Unozviona day even murume chaiye Mwari munhu day raunoona kuti baba havana rudo vanokurangaridza kese kavakatenga kubva kuyadi loni chai unoudza kwanzi ndakaidyara ndini loni. Abo uri mukadzi akamupa vana 10, 7 vacho maloya, 3 vafundisi, hakuna 1 akasvita mbadye pane zvavakamuzvarira. Hazvione izvozvo, ari kuona huswa nemaruva, maruva. Motikari yangu, imba yangu. Mukuparidza kakungoti Mwari vakubatsire. Sofa rangu. Unondiudza kuti mukadzi wako haana chainacho muno. Aiwa ndakatenga ndega, ndaishanda ndega. Saka pamaidzoka kubasa muchidya sadza, rainge ramonwa nani? Tikati pai munhu pay yake kubva dhera wakamurora mane 40 years mesi. Mpe pay yekuwacha, pay yekupukuta bhutsu, pay yekubika, pay yekukubata kumeso kusvika wakodzira. Tiverengere mari dzomukadzi angadari rombeze zvare. Zvavakutanga kuti motikari yako nhasi. Ukamuverengera mari dzake mukadzi, kata, ompa oenda. Kudai wakatsvaga musikana webasa, ompa mari dzake, omuti anokurarisa hope, ukata urare futi. Nonetsa. Usati wabatwa nzeve unonetsa. Tokutsvagira nokurarisa, oiso cheki yakapo, risiti rwakapo. Andiri kuona kuti rudo haunako, uchatobva munowanarwa, wanga usati wanarwa, andiri kuzviona. Uchatobva munowanarwa, but wanga usati wanarwa, andiri kuzviona. Nekuti ane rudo anotorora, asina rudo anotorora. Agobhadhara yese yakakwana, asina rudo. Saka musati vanorora ndo vane rudo. Ayo, dasi. Dasi. Unonzwa kubvunzwa anokudere. Zvonzi I'm not sure. Zvonzi akakurora here? Zvonzi akandirora. Saka uri kuchemei? Aditi zvinoitwa mwani kwachikupa counseling. Saka uri kuchemei? Munhu akatokurora? Munhu akatochata newe? Ane chikwereti here kumba kwababa? Aiwa haana. Iwe unonetsawo iwe. Shata murume akaita sei? Nokuti vakatenda kuti anopa ane rudo. Yabayewa. Zvino wapedza kurorwa mombe zvese wachata handei kumba. Akomana. Munhu anosvika pakupera mafingerprints achita kukuzvikira padama romunhu. Uchimwai wambama nemunhu akakurora. Haana tsitsi newe. Waswera uchiwacha musana wende wazvara vana 4. Zvino wamhedukira nechekure. Hauchagona kumira ma-hours akawanda. Wapedza kudaro ndori kuwacha futi mahovhorosa nemagirizi. Wapedza kudaro ndiwo chafidha vana, wapedza wabika porridge remasikati. Zongodai maminutes mashoma kwadoka, vatouya. Ende vachiuya futi. Kuti uti murume wangu apa. Wati pai apa. Vamasikati ameno ndurungonzwa. Wati pai. Unoshurwa zvazvo kunzi kadzane nungo. Hauna kurayirwa natete. Apa papi pacho. Apa zvikuru sei pakasaoneka apa pana kuzvimba hapo, but parikodzi apa. Popenengurwa podai poonekwa hapana kuzvimba. Ndakutoti munhu anzi arwara, anoda kutoona honye dzichibuda kudai. Ndokutoti adzi munhu arwara.
papi pacho ipapa, papi pacho tokuzivai mune nungo, papi pacho ipapa. Haunzwikwe kusvikira patoita zvokuti ngochanotsvaga mapanga kuzvicheka kuti ototi hapa pachibuda ropa kuti utombozorora kuti hapa. Bati iye akaroora akashata akavaka dzimba. Haana chaasina kupa, chamunoti akamira pamberi vanhu moti baba akanaka, haana chaasina kupa. Ndovanotonzi baba nemuzvigaro muchechi pfe wakutogara kumberi. Ndari kunzi anozaplaya. Nekuti takati kupa mari, kupa dzimba, kupa zvokudya rudo. But makorokoto Paul anodzidzisa. Nekuti anoti kune chinofana because behind giving now. Do you remember kuti pane imwe nzvimbo Jesu anoti, in fact anobvunzwa nemaSadducees, mumwe wavo anouya anoti murayiro mukuru ndoupi? Handitika Jesu ndokuti murayiro mukuru ndouyu wokutanga, ida Mwari wako nomwoyo wako wose, nepfungwa dzako dzese, nenjere dzako dzese, nezvese zvauri. Handitika ndobva ati unotevera unova mukuru pamirayiro yose ndouyu. Ndo panoti ida hama yako sokuda kwaunozviita. Kudai Jesu akati ida hama yako onyarara, akomana disaster raidikika ipapo. But rudo rwacho rukunzi ngarukupiwa hama rwakufana kuregulatwa nemadira unozviita. Ida hama yako sokuzvida kwaunodini. Ikapera pangoti ida hama, akomanaka vana bavana namai, vanhu vanotambura mudzimba. Ndazvinonzi rudo nevamwe mai wekani. Unoona madiro ake anozviita ozviona kuti akomana pano idisaster. Chaanoti rudo, chaanopa muviri wake achiti rudo, chaanonwa achisa mubhodhi yake achiti rudo, chaanofirira kureiza mari kuti kana ndazoita mari ndochishange chichinakidza muviri wangu, ndichazvispoila neichi ichocho. Kudai chakanzi ida hama yako Jesu onyara, vakomana sokuda kwaunozviita, kureva kuti neuye achadiwa nehama kana chisarudza anomuda ngaatanga aongorora kadiro kaanozviita asati akuda. Ndisati ndamupa mukana wokundida, ndoda kutanga ndadzidza kuti iye anozvidawo sei. Saka ndinoona madiro aunozviita, ndoziva madiro auchandiita. Unondiudza kuti munhu akatadza kuda ake mazino, kwesha ake cha akatadza kuwada ake mazino, haawanirwe nguva. Ndiye munhu achakuda ye. Alright. Pamwe pacho mucheshika maklasi akawanda. Vavana vasati varoora nevasikana vasati varoora, asati ati I love you, iwo asati wati tu. Enda unogara paruware zvako omutsvagira spy police inomutera. Ndati noda kutanga taziva madira anozviita, zvichatiudza ability yekutida. Toda kuziva panorara, jira raanofuga irake kwete rangu. Musazondozoya ndozondikuda 2 in 1, iye anoridawo here. Unozvinetsa kuti 2 in 1 paDubai haana kana love yekuzvida kusvika pakuti anotsvaga rinodziya, anongotsvaga chikweshe chegumbezi kwari zvatonaka. Iye ndiwa unoti achazokutengera rinodziya,
wake muviri, akatadza kuzvipa wake muviri. Munhu akaomera zvekusvika pakuzvikuvadza iye nenzara. Haana kuomera pakungoti anonyima iwo, akazvinyima iye. Munhu anoita kuputika muromo kudai yakasungirirwa mari muhomwe. Iye kuzvitambudza nenzara. Ndopaunototi papa ndopa ndichatengerwa chikenini papa. Atadza kuzvida. Zvokusvika pakuti warega ndimbozvitengerawo huku yakagochwa nembatatisi yakapiswa. Ongodyawo. Ndoda kuziva ndiye achauya here agogochesa. Dzimwe suicide dzamunoita idzi marelationship idzi. Komana vasikana mune zvivindi. Unoona munhu achaziva chinofanira kupinda mudumbu nechisingapinde mudumbu. Munopinda powder, mopinda guka, mopinda dombo, mopinda mushanga wechikosoro, unoita simende mudumbu. Unozoona munhu ndiye arara pamastoro. Arara zvino aunganonga achapchoka mvura igona yakupukuta kupedza. Munhu akarara kutenga akafa. Ototi barabado amuka Jehovha nenyasha. Akutomhanya kutsvaga kasikana. Poto takasikana kana utonzwa mbiri yemunhu asingazvide kusvika palevel iro. Patokozonzi achandida mangwana. Rega ndiri mufundisi, rega nitaure. Ndinoona kuti ndakaita counseling nemumwe so ndikati wanga usina kuzviona here zvese izvi. Zvati taingoti rudo runondiwandira mberi. Kari zvino rwakakuwana here asikana? Pamwe pacho tinoshora Mwari agara arayira. Anozvida kusvika papi. Even nechechi chaiyo kana utsvaga mufundisi, tarisa madiro aanozvida iye naadzimai vake. Achagona kuti dawo here sevana vesangano. Tsvaga murume, tsvaga musikana kana business partner. Business partner. Imi madzimai munoita shamwari. Shamwari yangu, shamwari yangu. Tarisa madiro aanozviita. Alright. Iwo ukatamba nomukadzi, uri mukadzi, wekuti murume wake haateerere, haanzwe, haarespecte, anorova murume nebhandi. Kunyange atadzirwa nemurume, but anotora poto achisikiza ine mafuta okuziva kuti ndinokuendesa. Ishamwari yako kai. Mangwano oyobva kudza kuti murume wakaipa, zvakaipa, obva wasapotana naye. Masangana musina Mwari. Because even if murume aipa, but ndo unhu here, ndo rudo here. Ndo rudo here. Kuti uwane shamwari nokudza kuti hongu akutadzira, but newewo shamwari yangu arhusi rudo rwauri kuita. Ishamwari shoma dzaunopiwa naMwari dzinoti dzikanzwa nyaya yako dzinotanga kufunga pauri kukanyawo. Vazhinji havana time iyoyo kutongokukuruka vakutokunzwa. Iwo funga kuti wawana shamwari nyamba uri kuparara. Uri kuparara. Nekuti shamwari yakanaka, even murume akakutadzira, toda kutanga tacheka kuti hauno here contribution iri kusaka murume atadze. Ini ndakasvika papoint yekuti even ndikakutadzira iwo, amweni hamusati mandiziva zvangu, muchandiziva. Even ndikakutadzira ndorega kuzviona. Nekuti pamwe pacho kaunogona kutadza kausingazvizivi. But kana takanyana, handizi type yekuti ndinoramba ndakabatirira pawakatadza.
Ukabvunza adzimai angu ndinogara pasi kufunga kuti handine here panguo pakasaka ndisvitsane apa nemunhu. Now, mind you, haisi yemunhu wese manje, ndeye vane mweya waMwari. Saka dhei raunouya uchiti baba ndakakutadzirai, kana ndapaona uchanzwa nenoda kuti neniwo ndiregererewo, ndakatadzawo apa. Zvino urana makwindima kwako kukona hubve but uchiti une rudo. Vanhu ndovane problem, vanozongondikanya but I'm full of love. Iye ane love akakanywa anoita zvaunoita. Inini ukangondida chete hatina problem, asi ukandivhiringaka otoziva kuti una mambara. Ipapo kanzura contract, una mambara wemunhu. I'm a good person, anongodi kuvhiringwa chete. Uraziva kuti una munhu cheuka uende une drama, unoita mukadzi wokuti dhera waita mistake unozara paFacebook. Mana maisu muzai musoro unozara paFacebook, ndokunogadzirwa dzimbere kuFacebook. Wese ari muchechi hapana sazivi kuti wakakanya, angokuentertaina bedzi kumupa nzeve ko nhasi raparidzwa but mamusiri kufara kwakanaka here. Nzwa zvinotaurwa ipapo zvese murume anoyanikwa sokezwa pawaya akodzumburudzwa kudai naye. Amai mufundisi wane mumwe mwana wakasvika pakuti uyu dedi handichagona. Mwana achitaura nezvemukati memurume wake atsamwa. Saka ngakuziva kuti even tikabatsira murume wako ichanaka here imbai nehunhu. Tigoibatsira igomira imbai usati wakutombogona kuziva kuti hongu atadzaka asi murume wani wangu. Kana zvese zvikaitika zvokuti takanyana, ngatiti tazobatsirwa, pachawanikwa here mukana wokuramba tichihagana tamboudzana mazwi akadai. Unobva wanouraya solution isati yasvika nehunhu hwako nhasi. Tochiti wawana mufundisi nokubatsira muchanogarisana. Mangwana ugomahaga uchinzwa kuti wakahaga munhu nezvaamboita nezuro. Aiwa somudzai musoro. Ipapo kunyange mukasaita amen ndogona kupaswerera. Munotsvira mutende nhasi handikunyepere. Aiwa ndopaswerera. But inini ndikashupana namai ava tiine rudo, zvandichataura kwavari ngazvisiye mukana werudo. Mangwana ndichazodawo kubata ruoko ndichiti hani, handibva ndarasa muromo. Handei mangwana ndakuda rudo ndabata ruoko rwari. Unoona munhu akangosuwa even ruoko akabata akangosuwa haachanyanyotambanuka kuti uone kuti ndiwo wakatadza nezuro. Ati hake sorry but uri kuziva zvawakataura nezuro. Musoro ndamanyokopisa takamana. Saka murume ndo zvaanonifungira pesa apa, saka mukadzi ndo zvaanonifungira pesa apa. Kuti uzviona kuti ndiwo wakakanya, wakazotaura nezvisingataurwe panguva yekukanyana, kutosuwa iko kwenyaya futi hauzosununguka inda. Handi mazvona ndo problem yenyu, hamudi kudiwa. Handikona murume akurara akagonya, iwo akagonya, uri kuita uchiswedera, unonaswedera uko but makaregererana nezuro oswedera futi kuti ngacharara pasi but uri kuti akadii yambisirwa. Une misidzirwa yeunhu unodarika rudo.
dai Mwari wakubatsira waita kuti undinzwe. Namai ava sumudza musoro mese, munofunga kuti namai ava atino zvatinombokanya nawo here? Isi hatizorova nati tukane basi pampa ndona kuti yavari kufunga isiri yandiri kufunga. Unoti pfungwa dzasiyana. Kala chaiye dzinogona kutopesana. Kala maitaura radio itaura chocolate, ndinoti kala dzapesana vana. Apo chocolate uchida mamuzi takanetsara nekala yemota vaitaura ndoda kala yakati ndoda kala yakati. Takasvika kutauni ndichinongedzera bedzi dzese dzine kala yandinoda. Urikona ndo zvandiri kukuudza izvezvezvi. Iyo itangadzo yake ozona yadoti aiwa tete maona iyo kala. Ichipisa nawo yekala yemota. But unoti pese nekupikisana nekudi hakuna day mwana munhu wabura akasikizwa mbama. Hakuna. Boze pane rudo even mukukurukura. Kune mazuva ndoziva kuti mukadzi wangu haana kuzoonosha ndaona. Zviri nani kunyarara padacha mukamakisena achiona. Handiti kana ndotaura nganditaure chinhu charamba chimuswededza pandiri nekuti ndichazoda rudo kwaari. Handibvumidzwe kutaura mazwi anomusudurutsa kure neni. Even nepakutsiura pacho pataiti rudo rwaMwari runoranga, rudo rwaMwari ranga. Damwenyu mukazomhanya nayo vheseka mukanotukirira madzimai vhunzi vakati runo runodi. There is always a difference pakati pokutsura nokutuka. Kutsura kuudza munhu achisara achifila motivated to become better, but kutuka is now personal. Waakushandisa ma weaknesses ake as a resource to put him under your feet or put her under your feet. Waakutuka. Kunzwa kuti apa ndadzikisa gejwa. Mese muri muno mukaziva chinonzi rudo, nechechino inokura. Bozi kuungana kwese kwamaita rudo rwangu chete ruri kushanda. Nderwangu chete ruri kushanda. Kokuzoti mese one by one mukatanga kubatana neni kudanana, it means the number itinoidouble within a month. Rudo. Nekuti rudo rune moyo murefu. Nemunhu chaiye ukaona munhu akakanya, mpe mukana wokukanya. Ukaona mukana wokumuudza muudze, but usamunyima mukana futi. Mudzosere mukana iwoyo. Moyo murefu. Haungoti ukakanywa hwani bedzi ndopatoperera. Zvatopera utorinda zvavenchada kumuona futi. Rudo rune moyo chi. Ndo rudo rwacho rworo rwokuti even giving ikashaya rudo uru harukusi rudo. Rune moyo murefu. Akakukanya nhasi mukakurukurana mpe mukana. Iva nemoyo murefu. Rudo rune moyo murefu. Unoramba une moyo murefu nemunhu amira kurutivi rwausina kumbenge wagamuchira. As long agona kuuya akaona kuti apa ndamira apa, unless atadza kuzviona. Akazviona kuti ndamira kusaidi kusiriko, akairauya kwauri hauna option, mupe rudo. Even nemuchechi muno madepartments kupikwa mune muru, mune muchikanyana muchihedhana ndichizviziva. Moti baba hava ekite emergency, hava ekite emergency. Tara nononoka manje kuekita, wana tiri kukanyana kuno.
Alright, ini ndikapota chingoti padiki manetsana kuti department ndoburuka ndogadzirisa ndoenda, monetsana moburuka ndogadzirisa moenda. Ndosvika rini nezvinhana zvakadai? Ndosvika kupi? Church inosvika kupi nezvinhana zvakadai? Rudo even kumadepartments kwenyu kutoonana kutoti namainingi hatina kuonana zvakanaka. Tatadza even ndiri dress chavazoti green ndikati yellow. Hatina kuzoonerana pakala. But what is the mission? Mission ndeye mayellow here nemagreen. Kana ndeya Jesu. Kwa iwe unoramwa zvokunogara kubhekisutu. Nenhau yekuti kwanzi yellow. Rudo irwo rukashayikwa naMwari havafare. Inini baba venyu kuparidza apa munoti handisi kukanywa mukati umu. Kudai ndaiti handingandikanya handichaparidza. Kwete mukati bedzi, even kwatiri as brothers in ministry tinokanyana. But brother iyoyo uda kuiona even kumusangano kupi ihama. Motombosiya zvokuti akatikanya makutobatana makutotaura kana iri mari dzemaparidzirwa nababa nayo iyoyo. Motodya mabhanzi enyu ipapo mwakutoenda kutotamba sinuka zvapera izvo. He's a brother. He's a brother. Asifane kutombochinja ukama. Iwewe unovhunduka nhasi kuti wakanywa muchechi. Wakutoramwa muchechi ndadi. Asi mwana wamai vako amuonani. Wakati kuramwa senemi iyoyo. Kuno kuchechi ndokaonda kuti pamapoints. Hamfundisa ndichagona kuseva because zakuti department uku ningi. Ndochipa mapoints asina basa. Une muning'ina wasuri kumhoresana wokuti kuramwa senemi. Taiwa ndichanzo yakashiri. But makanyana nomuning'ina zvikanzi pafiwa. Munoona maungana paya mwachera guva mwaisa dhora mwadi. Donzvo ngaripfurire mberi. Hakuna organization ina Mwari mukati ino succeed without love. And the love haisi love kusvika waona weakness yemumwe wako. Ukagona kuda munhu ane weakness yawaona oramba uchimuda, wana Mwari. One day ndine murume akakanya zvokukanya zviya. Ndokurambwa nemunhu wese patiri kuBible college. Ndokumira naye ndiri one. Hayi anga akanyawo. Akavhura hombe unoziya dzaakavhura soka. Waiti munhu wese kuBible college akamuona so waingonzi makadii. Akutoenda. I'm a man of God, how are you? Akutoenda. Waipezera kunzi watsiti zvinamira yega paya. Kana muri muchapel. Ndakatanga kubva kunzvimbo yandaigara nandamusecond year, but taigara nechepakati. Ndakatanga kubva kunzvimbo yandaigara, ndakatanga kugara kumashure paari. Anga ari first year. Akasvika ndokuita mistakes ake ndokubva akanya. Kanya pa college kuti inozikanwa nekuna principal kuti kune munyowana akanya. Ndakatanga kudzoka ndokutanga kugara naye. Ndakamuda ndiri one. Right. Handenya yapa dzakapera agamuchirika akauya kwandiri achitenda. Munhu waMwari, ndimakagona kuidentify calling iri mandiri. And you loved me. Nyambisirwa wakutoirasa handina kukudira calling. Ndakakudira duty rerudo. Ndakamira newe even pawakarambwa kwete nokuti you are better. But because I have a duty to love. Unoita mwana wesangano the worst muchurch pandiye anoonekwa taura neni. But vakachena ndisingataure navo. Why? Ndiani ari in need of love more. But mfundisi akadaro anobatanidzirwa nemunhu iye. Kudai vaiziya munhu vari kutaura naye. Takutotyirwa kunzi mfundisi vanosvibiswa. Batsirai profeti vangasvibiswe nemunhu uyu. Kudai aisvibisa pawakauya wakaita sei?
Hauna kuuya uri wese kupindawo. Tikakwako modheta, tikataura newe pamafoni, tikakudera tikadi washena manje. Zvawachena takukusiya uri clean, takumboenda kune vakasviba. Wakuti mufundisi vanodhampa visingaiti. Vaitaura nesu but havachataura nesu. Wanakaka. Zvawanaka kudaro chinonakisa vamwe, ndakudo vamwe vokunatsa. Haucharo ndibve pauri. Mufundisi vanodhampa. Saka chifundisi chacho ndechipi chokuti anaka teki naye wakaipa ndoigino. Sumza musoro tarisa kuno. Ani mukuzona? Iwo zvawanaka kudaro ndongadewa kukavhira baba. Kune vamwe vasati vanaka vandisina attention nawo. But kuda ndidewo wega. Chibatsirana neni kuda vamwe. Do you know kuti kune verse rakandinetsana nhasi rakataurwa nemwana muparadzi, the prodigal son. Adya mari apedza raarombe, chii chakamudzosera kumba? Verse inoti akati kumba kwababa vangu kune varanda nechekudya vanodya vachisiya, rega ndidzokere kuna baba. Haana kudzoswa nerudo rwababa, akadzoswa nenzara. Vanodya vachi ndo one chinhu chaakafunga. Haana kuona love yababa. Vanodya vachidi. Saka uyu anorasika uyu. Ouya kwandiri opfugama dedi. Ndafamba nzira isiriyo. Ndakuchimubata maoko nekuti akaremara. Naye instead kuti mubatsirane kumurapa makutorwa ndiye adiwa kudarika isusu. But ane maronda. Do you know what he has gone through? Do you know amount ya attention yaari kuda yomufudzi? Anopondwa. Akauya last week but muri kutoona zvo. Mukutoona manje munhu atoto overtake. But akauya last week munhu. Dei raachapora. Muchaona uyo ndamusiya ngaamhanye nemamwe makwai nekuti gumbo ramira. Uyo haachada nidhi yangu. Akumhanya nemamwe makwai kidiba. Zvakudhumana nemamwe makwai imomo. Alright. Anoratidza kuti aremara mufudzi anotora gwai oisa pachifuva. Mamwe makwai ngaaregedze kuti kune gwai radiwa. Ndiri kukurapa here. Ndine chechi yandoziva here vana pakanoti ndapindirwa zvangu musove rangu. Ukaona ndikabata wani gwai ndikariti pano, hazvireve kuti ndasarudza gwai. Because ndakaudza mumwe ndikati, if you want to know kuti life is complicated, be a pastor. Because muchifundisi ndo mune one munhu ari kuparidza. But mu classroom yake mune grade 1, mune grade 2, mune grade 3, mune university. But ari kunzi ngaatipe word rinokava maklasi ese waya. Ndopachoona kuti life is vana baba nana mai. Kana pane munhu wamungadai muchida zvokubereka mufundisi wenyu. Kwete zvamuri kuita izvo. Zvekubereka kuti uyu handidi naye ndoedza pamafudzi. Muranda waMwari wawakapiwa. You don't know how complicated the life is when you are a pastor. Muzvizive. Zvino makakomborwa mune mufundisi anombobuda musaga wokuudza. Vamwe havataure manje. Anenge angoti zii. But moyo wako unenge wakatakura unoona kukwira mugomo kudai ukati ari kunamatira fizi yevana. Ari kunamata ndiwe nyaya, ndiwe dingi ndiri. Tukwira mugomo pai anozotaura nyaya dzake kuna Mwari. Zvino uri nani una mufundisi anotaura newe, hataura kuna Mwari anotaura newe. When you want to see life is complicated, chingotora calling nhasi ndinonamata ungorota. Uchiparidza otouya ndokuendesa kuBible college.
Nombokuti kasangano 3 months. Uchauya uchindiombera. Ndipo uchatanga kuti father. Zvako zvokuni mhorisi wakamira kuti tukizvi zvichapera. Chati father. Hauzivi chinhu ndosaka uchimirizika kama makumbo anenge akasimba. My pastor. Wakamira makumba. You don't know the life of a pastor. Ngoti mbichana bedzi haumirizike zvaunopfugama. Noti baba mamuka sei. Chifundisi. Unonamatira munhu akubaya nebanga kuseri kuno. Ukomurotera hope dzakaipa kudai so ugobuda muka usiku kuti Mwari zvirege kudaro Mwari. Zvirege kudaro Mwari. Unoitsanangura sei kuti Jesu nembama dzese dzaakapiwa but anonamata pamuchinjikwa. Anoti varegerere iwo. Nendaa yekuti havana chavanoziva. Nembama dzese idzi. Ngundu ine minzwa. Misana yane makomba kudai neshamu. Kuda munhu anoramba achikukanya. Wekuti akapuwa mukana bedza hana chakanaka chaanotaura pamusoro pako. But ugopuwa mukana wekukesa ugoti not Lord. Not Lord. Musiyararame. Nehasha dzako iwe. Unozvigona. Agouya kudai munhu kwauri. Do you know kuti mwana kuna unyepera mufundisi mundiregererewo achinyepa. Uchiona kuti advice yemumwe iyi. Iye pachaka hana capacity kudaro. But hauti zvoni handoziva uya pana because of advice. Kudaroka. As long as you forgive me. What are you supposed to do? Unofana kumuti haiwa udzoka wa serious. Unofana kudaro. What do you do? I forgive you. That's being a man of God. That's being a pastor. Nekuti forgiveness heals you. Forgiveness does not heal the person akutadzira. It heals you. Nhasi zvizame service chipera fonera vese vauri kuti vakakutadzira. Ungoti I was sorry. Mutaura 1 minute 2 minutes uchikata phone you tell me the kind of spirit ichasara iri mauri. Dzingava hama muningina izvo zvautaure nemuningina wako kana mai guru vako. Hautaure navo. Shinguri vabuda kunze kwenyika mutofonerane une hasha navo. Because uri kuona pokadi. The moment you have a conversation uchikata phone, I want you to check the type of spirit chasara ya deposit kwa mauri na Jehovah. You'll be free and free indeed. Losaka vashoma vari kuombera boza havazivesa vanozvigona izvi. Ende kuparidza kuti asafunga kuti unozvigona. Ndinoziva kuti hauzvigone but ibasa rangu kukuudza. Do you remember pane imwe vhese Ezekiel anonzi ichingotaura kuti ropa remo rege kuva mumaoko avo. Kutongokuudza even une nharo kukuudza. Kuti mangwana kana Jesu akuzokuranga unorangarirawo izwi remuprofita. Akakuudza the right thing to do. You have to forgive. Whether auya arecognize chaakakutadzira neasina, forgive. Gara uri empty. Usatakure mazita evanhu pamoyo. Moyo wako mutete unotakura malords, unoita jackie knife. Unokudubuka pamatere upenyu nelodi dzauri kutakura idzi. Vana vadika vawakabatirira. Una Mwari mukuru mani. Una Mwari mukuru mani wewe. Unobatirira pamukoma. Mukoma naye unobatirira naye mukoma tasa kusvikira watambura umuguva. Nemhando ya Mwari ari mauri. Vakangosenga mukoma. Munin'ina wangu. Amai vangu havana kuzondidai. Tete vangu pandakaroorwa vakazondidai. Ya nhasi ndarapa moyo.
Listen to me. Here is my hierarchy. Number 1, I love God with all my heart. And number 2, I love my family. And number 3, I love the church of God. Kukuona ugere ipapo. Even ndikashiya chokudya kumba. Ndinonzwa kuti angosekerera. Lona ndangosekerera. Ndine mwe mwana wandakauza ndikati, do you know kuti chasara mandiri it's motivation and ndikuwana ku crowd audience. Kudai isipo, probably I could have resigned. But every day when I come, ndopaka motikari ndoona vanhu vakagara. That's the only motivation I have. I feel love. Unoona ndamira papupiti paya ndori pukuta. Naro. Mamepo obuda. Unati ma testimony ndiri kwakubva kumakono. Is the love. I cannot do what I'm doing if I don't have love. And the only thing that we need as a church is the same love to reciprocal. A reciprocal love. Wova mutambidzanwa. Church yoda mfundisi wayo. Mfundisi oda sangano raro. Rudo irwororo katanga kutambidzanwa. Church inokura. Inokura. Rudo ndatopedza kuparidza rudo rokuti ukaona mfundisi ane rudo mbate mbundire mudewo. Kwete inini bedzi even kwese pamwe menzi unokwa unopinda ukamuona mfundisi ane rudo mumbundire omudawo. Zivawo zvaari kuswera chisangana nazvo. Mupewo environment yekuti akamira akaparidza anoona rudo runobva kuvanhu vanoparidzira ruchidzoka nekwaari. Ameno ndiunzika here ndatopedza. Ndiunzika nekudzimba dzenyu imimi baba ida mukadzi wako. Newe mukadzi reciprocate. Dzorera rudo huve mutambidzanwa. Murume oziva kuti ndine anondida nomukadzi odzorera rudo rwapiwa. Vana baba nanamai ngatidananei. Nekuti uyo unoda wakazvarwa narudo. Mese matiri madepartments kungave kupi vafundisi vanoimba nevanokwesha mabenchi, dananai, regereranai, unganiranai chinangwa chimwe chete. Ngatitsigirei musana wamufundisi. Mukaona mukaungana pasina hurukuro idzodzo, zivai kuti mapindirwa naSatani. Pamaungana pese toita sei kuti muranda waMwari aramba ine energy. Tomira papi kuti muranda waMwari arege kupera simba. Mapedza kudaro moungana pashenyu, dananai, bvunzanai, pananai mikana, jeganai ari kudedera ngasimbiswe. Anokura madhibhati kumusiki kwenyu muri vashoma. Ndakatokupa vanhu vakawanda makutoita vashoma meno zvamuri kuita ikoko. Mamakawanda kudarika. Meno zvamuri kuita ikoko. Zokuti mungadai mazadza bhei reseiro muri 1 neuku rudo chete. Uko kuhosting uku tarise kuti muri vangani izvozvo. Mungadanana zvakanaka bhei rese kunobata uku rudo chete. Iwe wombera nditaure. Ndo basa rangu. Rudo chete. Zikubatika zvandiri kutaura izvo. Dananai wedzauya anogona kuimba haagone asingagone mupe nzvimbo yake mukisagona ikoko yaanofila kuti izvi handigonawo but ndiri kudiwa. Izvo zvisevhisi ikapera uchaona anonunganira pamotikari apa ndo vagara vari pano. Muenzane ngaungotatarika angoriwo 1 zvino. Amira kamboreza ngachamira pabango retende kuti ona hakuna uya oita ngachamira uzona uyo kwetso. Akorwa rodi akakananga okay. Muyenzi unoziva kuti munhu anodzoka kuchechere.
muchingomhoresana namutevare naminisho, ndimune chingomhoresana chete. Harusi rudo vanangu. Chimbosiyai motikari yangu, bvai kwangu, ndisiyei, handichakudai manaka. Chitsvagei vamwe mukatumu, vapei rudo vanangu. Nyangirai muenzi munyowani, mukamuwana mubvunze, mabva kupi? Nayama ngandu. Unonzwa munhu kuti naimi kuchechikeke zviri zvegai zverudo. Wakutotora nhamba dzemunhu munyowani, mangwana washanya, kwete kuti ndindoshanyira ndokupedza imesere naimi. Washanya ndiwasvika paya, rudo ndakakuoneka, ndandione pamunogara, ndinoitwa baba Mutevani. Nona munhu yakudedza nemaroja ari mumba make, uyai muone kune rudo. Mabhenji agarwa, tenderaza, basa raMwari riri kufamba, ndapane rudo. Zvino zvese mufundisi ngaashanyire vanhu, ende ndikawandirwa futi ndikasashanya inyaya. Vashanyire vanhu mufundisi wacho, iwe uri kuiteiko? Apo uri mwana wangu futi, haunyare kuti mama, daddy. Let love spread, let love increase. Hakuna rumwe rudo rwamuchada kwandiri kudarika kuuya every time to preach. Ukandiona Monday ndiri pano, Wednesday ndikuita 1-on-1 from 11. Pamwe pacho ndinoti ndiri kupedza na 4. Bvunza vanenge vari pano ndopedza nguva yepamwe pacho. Raduka zo queue yakadai, handina chandadya pana mvura, ende hakuna anobvunza futi kuti mfundisi vazodyei. But Sunday tinouya toonana pana potonzi baba makadi. Obva pano radoka zuva, chinzwa nyaya dzevanhu. Mufundisi ndakabvisa nhombo, mufundisi ndakaponda munhu, mufundisi ndakadii, otanga kumunyengetedza munhu kuti afile kuti muna Jesu uchirimo. Ombata musoro, madhimoni obuda, ombomunyengetedza, rimwe robuda, kusvikira right manje. Friday service ndikufanira kudzoka, tobata futi microphone, ndine imwe vhesi nyowani vhesi. Chitsanangura zvaya zvokuti ndikangoparidza isiriyo, unonzwa kuti mudhara apera manje. Mudhara imborova, but ndozvinoonekwa zvokupera kwani. Mudhara vaimbo dai, but ameno why zvakazo kuti uzviona zvakapera sei. Baba vanetawo, hauzvione. Mudhara vaimbo dai, but don't know what went wrong. You don't know what went wrong. Handina kuwana mwana anoti ruoko rwaMozisi rwanga rworema, obata ndoramba ndakamira, ndakaremerwawo. Profita akarasa maoko, kuti vanhu vazonoti maoko muprofita adonha. Aiwa, inotitirwa meeting, poto achirasa maoko. Munhu mukuru kurasa maoko zvakadaro. Vanangu, udza ari pedyo neyo kuti baba varayira, chasara kuita. Zvizame nhasi uchibva pano ngoti ndabvuma mufundisi, ndakunoregerera. Even next door wangu ndiye akanitadzira, but ugoenda pafence. Mai Agnes oye, iye agonzwa izwi rako kana kutorota kuti ikudedzwa. Ndini Mai Agnes, ndini ndiri kudedza, muriko here? Vauya Mai Agnes, ndandingokuudza asikana, mundiregererewo. Unoona Mai Agnes kuti mati kuti mundiregererewo asikana. Uchaona mweya unotanga kufamba pakati pako na Mai Agnes. Hatisi kuti ngaive shamwari yako, but kuti regerera. Haumanikidzwa kutamba nevanhu, but unomanikidzwa kuregerera. Regerera, ndo pane nyaya yangu. Regerera, angave murume akakutadzira, enda unobvuma, murume wangu ndiregerere, mukadzi ndiregerere. The moment you do that, uchanzwa mhepo. Service ino, kana ndakambobuditsa moyo wa Jesu ndinasi. Moyo wa Jesu. Iva nerudo, kana uchipa, usape,
kuti uzvitsvagire mbiri pane kuti kupa rudo. Munhu anopa nerudo munhu wokuti chidiki chainacho anokoshesa asina kupinda iye. Haupe nekuti zvishoma, unopa nekuti kupa ndo rudo. Mukuninzwa? Ana baba na muri kuninzwa here? Ndatopedza kuparidza, muri kuninzwa here? Wandinzwa? Unopa nekuti kupa ndo rudo. Nderimwe zuva ndine $100 muhomwe ndakukupa testimony. Ndokuita mumwe mwana wesangano aida rendi ye $100, ndikuda rendi ye $800 pandine $100 muhomwe. Iwo uriwo wakakumbirwa igona kuti matohoya anditorina ndikutsvagawo 7 tsvagai mumwe. Ini namai ava takatora 100 iyoyo ndokupa ari in need, iri kukwana rendi yake. Kunyange isu tikaichengeta haisi kudii, haisi kukwana. Ndokumupa ndava iri kukwana yake. Amai ndokundibvunza vakati, how come did you do that in a positive way? Ndikati uyu ari more desperate than inini. $100 yandamupa ndikaita mazuva maviri ndinogona kuiwana back, but uyu haana mukana kuwana mari iyoyo. Saka I'm looking at privilege more than amount. I'm privileged to have that $100 again in the next 4 days, but uyu haana. Better timbomisa rendirode wedu, but iye akavha wake. Hazviitike kana usati wane rudo. Zvokuenda kuprimary school, amaya kumaprimary school kunobvunza kuti vana vari kutadza kubhadhara ndevapi, onhonga 1 or 2. But azvore kuti vakuwapedza navo, ungonzwa kuti mutorwa ngaadyewo changu. Amaya, mutorwa ngaadyewo changu, mutorwa ngaadyewo changu. Ungozvinzwa kuti ndoda kungoti mutorwa wadyewo zvangu. Rudo zvabatika vanangu. Tichibva panapa hande inei nerudo. Rudo kumberi, hasha kumashure. Ngatidane nekuti uyo unoda wakazvarwa narudo. Nhasi ipo panopasangana kana une 1 munhu ari kunzwa kuti akomana takatadzira nemunhu atisi kuonana, be a gentleman. Enda kwaari usati wabuda gate deal, umorese kuti bururu mazivesa yazvo ndaifunga pamusoro pako afisirizvo. Just want you to know I love you. Sa explain zvakawanda. Ndakuti ungoziva kuti I love you. Otomusiya. Shaona nokudhonza nga. Mata hagana pa the next thing mweya wa Mwari kutu. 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 Nandikanganwe pandakaregererwa pandakanzi I'm sorry natsana vangu. Zvezvo ndakudza zvishoma izvi. One day taenda ku Christmas kuti afambooneka motikari wakatatapiwa naMwari. Ndasvikwa ikoko kakati nakeiwo tajikatadi. Tsano vakandidedza vakaenda kuseri kwemba zvakanzi Tsano ndakutaura chokwadi for years ndaishamuka nawo. Ndiregererei pane zvandakataura mazuva aya nana. I've never cried like a baby. Ndova ndavati neniwo Tsano ndiregererei. Ndakanonoka kuuya kwamuri. Tikahagana naTsano. Nanhasi tinodanana. Nothing can separate love. Ukama ugezwe nesipo setsvina. Takaumbwa muna Jesu. Baba vangu nezita raJesu. Munodaro mushoko renyu. Munoti uyo wamunoregerera neni Mwari ndicharegerera. Vana venyu vakakutadzirai nokusaregerera. Takakutadzirai Mwari nokusapa rudo. Takabatirira pazvinhu zvakatidzosa kumashure. Hasha noruvengo, magrudge nokubatikana. Mwari wangu ndinonamata masikatano. Bvisai ruvengo pakati pedu. Chidyigarai rudo. Chidyigarai rudo. Chidyigarai rudo.
Vakasimudza maoko kudaro ndinokunamatira in the name of Jesus. God is restoring back the love that you lost. God is equipping you with the ability to love again. Your spirit, in the name of Jesus, is accepting back that humility, that humbleness, that thirst for God, that love for humans, the love for God's creatures, the love for your elders, even the love to your enemies. Your spirit has been given ability to forgive. You forgive, you love, and God will reign in your heart. You reign in your spirit. You reign in your soul. And through the execution of this love, may miracles follow you. May protection follow you. All your doors are opened in the name of Jesus. All your prayers are answered. Your sickness is gone. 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 In the name of Jesus, receive ability to love your wife, ability to love your husband, ability to love your relatives, ability to be patient with your enemies. May your giving be accompanied with love. May your offerings be accompanied with love. May you honor even your men of God with genuine love. May you honor other members with genuine love. May you love your neighbor as you love yourself. Malerota tainakoba.